kwangu mutarisa kanyemba unongoda sangana neshoroma but asishoroma tupi rikuratidza kuti hako naiwe kufesa kwatupi nguda kutora mari naiwe piri saka uri kuti festi ukaona munhu wese akasimba neka nemari haunongono peace of mind unongono peace of piri ndepi yako uri seiko ndakaona mudhara wako nezuro akatsamwa mudhara upi marecha kwanga akatsamwe narebo kwanga akatsamwe vatitopa pane tournament yes hezvi saka apo tournament maorganizers ivo ndo vari kuhosta ndobva varotambiswa muchimbumu muchemhanza kwavana kuzoenda ku muchibukuamwe ndemamwe mateams saka ndoza wakatsamwira honorable marecha kana ndokwete izvozvo chete kanyeva nei futi vakangoti first round ndobva vabuda akungumuliwa asi ndasidorova vanhu ndakati nerekana andara saka iwaifunga kuti vari kutamba vege vafunga kuti vatamba ngavasadaro unoziva kuti vakazosabhurwaka but dzinochovha bora dzinochovha unonyepa andirokudza saka iwe wakatamba we munhu wemasports aiwa ndowaziva honorable marecha ndowaziva ndakamboda kuedza kumiramira ndaikoti dai makondipinzawo pagedhi zvazviri nani zvakaoma ndiri kukumbira kwavo nditenderewo kavakavhara pasouth atoni paya pakazovharika saturday ranga ribisi vachigadzira ipo marobhots apa pamarobhots drive naSouth Atoni na Willowvale apo pekuti waitenda kudhara kwangu nakurakurerwa kakanyemba uko paitenda nemabhazi akurakurerwa right in fact saturday ranga riri basa muna Willowvale kugadzira ndinotokuudza reservice havasati vari kungonoita se kumbonama kuti pambofambike manamiri acho ngavasazoita manengere mahambu nyatsokunama mushe unotonzokutamba hapana kumira mushe bhozi vanenge vanedzakati kurireka zvinavabambubuka vanenge vachifambira mugodzi ivo baba mumu weekend vangabatike patakangoona saturday 4 o'clock dzachaenda ndakaziva kuti hazvatapa vanga vachimbopesa hulio we birthday aiwa paforosati ndo vakadaro heka but wakadzoka kudhara munhu wandangoda kuti tibati bhimao kudzedzereka kwevatendi ndakavatsvaga zvikanzi ndiri kuota force ndichazokufonera havangafoni ivo pariseko pachikupa marara obvious pari kufaya ndiri kukumbirawo handizivi kuti council ipi inoona nezveconception unoziva panonzi padocking unopaziva yes padocking ndopaziva tisatasvika kwadocking kutobva pano pacross pano conception cross sora riri muzasi uchani wemugwagwa zvokutoti nyati ingava nzou kana shumba inogona kungobuda kana nyakoko mari kubvisa uswa huri munyasi merodi uchibva panjanji wakuenda paconcession right ipapayapapa especially wakupinda muconcession parikubva pati makomba pati huswa kanzuri nomaira kuya ndeyajohn mdzonga ndiyaro concession ko handiti maheadquarters eri kuconcession ndirikukudza HQ yemazoe RDC iri kupa concession waudze comrade Joe Mudzonga please endani mukamema munomaira guruvero ndinotoda kuishandisa this week toda kuishandisa manje toda kuishandisa manje da kuishandisa manje zvakaoma pane maprogramu achanga akawandisa saturday zvokutoti kuzobatanidza maprogramu angari kunoko neangari kuguruve zvaisabuda comrade Mando vari right ndizvozvo vari shumba inenge yakudiyawo chaizvo saka akakubwera liti hanzikari kuya rini kapiko kadombi 50 kadombi 50 ingonditenderawo kuna mai chikunguru plus Dr. Tai vatendezve
mai Chikunguru na Dr. Chai ndio board chairman. Ndio board chairman. Matendwa na Kanyemba Bonzo ko vaite? Hanzi makaita basa inandizive kai. Chi Mbichana pamwe pabuda ponya pamwe pani mbichana para ponya apakambodzi toichana makamboti mbichana but kakafuna back dated tu back date ndayo kuti mwezi uno umara bwino asi kuti mwezi uno ungapere moshi upere back itani back date kuna kusvika muna February aikona imo muna uyu muna May Ita kuti mwezi umare bwino ndakumbereka lini kugani akumbereka lini kugani zvoendeka zvakanaka ya ko weekend wanga uri kupi asonga uri concession ndakatenderera ko ini ndofamba kai indofamba kai kanto wanga ndopfeka apologies kana ndanga ndinona moms pa concession mama pa concession ndopa ndakaona kahuswa uri mu road choni wakamona aiwa ndinombosvika ku na mai mu ndinotombosvika kwesoko kuna makwanita mutsoma chamanje ndokwera unomona kupona kuzoti nyani nachishanda baba ifiripi ndinogona kajema nasi manje kari ngatimbotsudzura